Ndokumbira wa manisa Jehova muri manager Mubazi ndiri passenger Muroti mune njoti umu Ndane jane musoti ni Magandidi ndiri moti wani Aha Muroti mune njoti umu Ndane jane musoti ni Magandidi Right, makadiko muri ya Zimbabwe kumatima na nyika kwese kwese kwa muri zita andinonzi TJ T1 radio driver class 1 pamu kwa kwa Right, pani nyayaya ndaka simuza, pani nyayaya ndaka takure, ndaka dingizira pana pazora na hazi mufungi Nyayaya katauri katauri kanyayaya kefi Muimbi animukurumbira muno mamtari Atakanzu kwa mzimaiva kefi achitaura ndofunga akawea pano tikamuita interview achitaura kutina kefi wasisiri pamu chete akabata nyeza kasiya na siyana akando taura kuti ambuya wa kefi maivi mzimai wake kutanga ndo wakazunguza imba yake kuzoshika mzimai huyu asiana na kefi kuzoshika wazo taze kuirana kushika pa stage ya vari na asaka nasi takuwa nsa kuketi chibata wa shakare kudivi dirimufimi ara ambuya vacho takari pashoma avaru South Africa kuti tinzwe kusaidi kwao kuti zvaitaurwa ndizvo here katevera toka iwo vari kuti kudii pamusoro penyaya iyi zvakambomira sei ukama wao huri papi iwo na Caff saka regeti kwanise kuvabata paro nhare titaure nao vari ku South Africa kayambira nyota itori pfura chete akanoka kunyangwe zvakumuta chinditevere chinditevere kwese Alright, mama, tinotenda. Regai nditore mukana wekukuchingamidzai makadii zvenyu. Makadii zvenyu. Ndinofara mama. Tisingade kupedza nguva ndiri kuda kuti muudze mhuri yeZimbabwe kuti munhu wandiri kutaura naye ndiani. Ini ndinoitwa osikare kuberekwa Ana Sitole. Ndiriyo amai vaorini aine mukadzi waKefi akashayika. Alright mama, tinotenda zvikuru. Takanzwa isisu mudzimai vaKefi achiuya panapa patakamuita interview achibata apo neapo achitora zita renyu achindorikanda mukati imomo zvichindomhangara iye pakutaura kwake zviri kumhangara kuti imimi ndimi makazunguza imba yaKefi kusvika azoparadzana nemurume vake mungatitsanangurudzirewo ipapa kuti mungava muine chekuita here nenyaya iyi. Inini handina chekuita nenyaya dzavo, handina chekuita. Inini ndakatotaurawo naKefi. Ndichindakaisa meseji pana Caff semazuva ese. Makadini iko baba Zaini? Ndakapindurwa nemukadzi uyu zvikanzi who is baba Zaini? Ndikati Caff zvikanzi this is wrong number. This number is mine. Ndochiti iyazve but ndo namba yandinositaura nawo mazuva ese. Ndobva ati aisi namba ndeyangu. Ndikati zvakanaka ndokubva ndasiya. Then the following day ndobva andisira message akati Caff is my husband so stop calling on this number or texting. Ndikati ko haana kukudza here Caff wacho kuti ane mwana. Zvikanzi Caff haana mwana. Ndobva ndati Caff ane mwana. Akashayikirwa nemudzimai akasiya mwana mukomana. Akati Caff haazvari. Ndopandakati vandakati it's okay ndopandasiya zvakadaro ndokuchiudzawo chi ndokuchiudzawo vamwe zvikanzi no Caff hangasiri inini handina kutoziya kuti andambobvira ndakataura naye verbally ima messages chete ndobva ati ndobva ndaisitaurira vamwe zvikanzi mukadzi uyu kose iye ari kupindura Rachi ari kupindura foni ya Caff. Isusu yedu kuno atizii kuti mukadzi waKefi ndi manager wake. We didn't know ndakatanga kuzvizwa pa social media kuti ndi manager. Namba ya Caff yaishandisa taiziya iri kushandiswa nemukadzi wa social taisingazvizii because every message yandaisenda taingopindurwa nemukadzi wacho zvisina Caff. Alright. So ndobva ndachiti iwo reti uri mukadzi inini I was happy pa Caff paakati mama ndaroora ndaane mudzimai ndikatoti zvaita zvakanaka Zaini atowanawo mai. I didn't know kuti mai I was wrong on that. Mukadzi wachona itori mhiripiriwo zvayo.
Saka ndopa ingoti ukangwesa message anu kutuka kudai aninga chungo kutuka ye stop wati wati ye mwana wenyu ye angari hure chinyi chinyi anotara zvakawanda pamusoro pemwana wangu akasofa kudhara. Zvinhu zvaingo ndirwadza but handina kumbopindura kana one day randakamutuka handidi kunyepa. Kana kuti anoti iye ndakamutuka pafoni kunyepa chaiko handina. Ndakangoti Mwari ndibatsire ndobva ndasiya zvakadaro. Kusvikira ndakazotsvaga hama dzaCaff ndokuwana hama yaCaff iri kuno kuSouth Africa yanova ndiye mwana wasekuru Matanda vari kubocha Chief Matanda. Ndokubva andipa nhamba dzaChief Matanda ndobva ndataura naChief Matanda ndobva ndavaudza mamiriro akaita zvino. Ndobva vati goreti ndichataura nani naLionel wacho. Then Chief Matanda pavakataura naLionel Lionel akati iye mwana haasi wake. Ndokubva ndati ndazotaura naChief Matanda ndikati ah izvo inini ndiri mbuye nini handisirini ndandiri mukadzi waCaff zvekuti mwana haasi wake kana kuti inini handina zvandinotaura chatinongoda maDNA but chinondinetsa ndechekuti Caff paaka mwana wangu paakanogara kwaCaff no one forced her no one forced him kuti agare nemwana wangu. Alright, inini ndakafonerwa ndiri kuno. Sorry, ndimbokubate ipapo mbichana. Zviri kunzi izvo mukadzi uyu paaitaura, aitaura achiti iye kuti Caff azogare nemwana wenyu imimi. Hanzi pane makatoita zvekutomumanikidza kutoti tora mwana, tora mwana. Maitoda imimi kuti mwana wenyu atorwe naCaff. Ya, ipapo ndakazvinzwa ndozvandiri kuti no one forced Caff kuti agare nemwana wangu. Mwana wangu was an artist also Mamutare. Mm-hmm. She was an upcoming artist also. Vairekoda pasemu uyu na Caff ku Big Joker. Yes, pa Big Joker Records. Saka inini pandakaya kunoko mwana wangu aigara pamadzi baba John pa Big Joker Records. Saka vanhu ava ndofunga vaitodanana kudhara and mina handina kuzviziva andasingaziye nezvaCaff wacho and didn't know him. Saka ndakazofonerwa namai madzi baba inini vachinditi mama orini ane pamuviri. Ndikati ndepani zvikanzi ati ndepaCaff. Saka taidaidza Caff wacho atori pano as we speak. Tabvunza Caff kuti do you know Orin akati yes. Nhumbu yainayo unoiziya here akati hunde. Makasangana rini ndokubva ataura kuti muna June. Right. Mm-hmm. Ndipo pavakasangana zuva ramakasangana uchiri kuriziya here akati kwete asi vanoziya kuti June. Right. Ndokuti asi ndaikumbira kuti ndimbomusiya Orini nditaurire baba kuti ndizvo zvandaita. Baimazi baba ndopa wakazondudza ini ndikati kwete hazvikwanisi kuti amusiye ngaende naye. Okay. Oudza baba vake kuti ndizvo zvapo mwamukadzi ainaye mumba. Maybe ipapo ndipo pari kuti I forced him but I didn't force him. Pandakataura as a parent kuti asasiye mukadzi aende naye. Then Caff akatora mukadzi ndokubva aenda naye kwe sister yangu kupena longa. Ndokubva vano anomusiya ipapo but kwete kuzvedei akasodzoka chimutora kuma 5 zuva rodoka audza baba vake ndokuenda kwavakaita kumba. Ndokubva vagara. Vagara kudaro mwana wangu ndobva asununguka musi 28 March zvichireva kuti mwedzi wachona yavakanga vakataura Caff yakataura kuti nhumbu ndiye akabata muna June. Kusvika 28 March zvakanga zvichienderana ndokubva zvara mwana mukomana. Caff achibva atumidza zita rake kuda kwashe Zain. Ndikatonzi mwana anonzi Zain. Ndikati Zain rinomborevei zvikanzi a gift from God. Ndikati okay. Ndakazoenda kuZimbabwe nini after 2 weeks mwana wangu asununguka ndakunoona mwana. Ndikasvika ndikaona mwana. Sekuru Matanda baba vaCaff vakauya vachionawo mwana vakabva vatumidza zita ravo pamwana kuti anonzi George. Saka mwana uyu ane mazita matatu Zain kuda kwashe George Matanda. Ndokubva vaenda kunotoresa mwana Beth. Inini I was there takatoenda tesa vautoresa mwana Beth. Mm-hmm. Caff achibva aenda kuDiamond FM achino introducer kuti I'm now married. Mm-hmm. Akaenda nemukadzi wake ndikasara kumba nemwana. I was there. Pasina zvese zvokuti mwana hazi wangu kana inyaya yakuzotaurika pauya mudzimai uyu.
Ndo inyaya yandaka sozuwa izwe shipoya muzimayu before panga pasina nyaya kadaru. Kef akatoya kuno achia kudona mwana ku South Africa akagara a week and a half ari kuno. Tika mkwiza basi akadzokera kati mamandi chazo ya December. But ana kuzokwanisa kuya shake mari zakadi zakaramba kubatana ipapo. Kefi aisa doke sazuwasi na kufona kuti mwana amuka seka na kutaskwira sei. But pakango ya mai ara. Zvinhu zvakabva zvango chinja completely kana ne brain dzake Caff Fashion ndichimona achitaura pa Diamond FM. I couldn't believe kuti this is Caff wandoziya ari kundipandukira nhasi kuti inini I'm ndakamuforce kuti agare nemwana wangu inini ndakati ndikuda kuya kusogara pamba pavo ndakamira sani ndichizviitirei maybe daimwe imba yacho yange yakatengwa pamwe chete aine mwana wangu ndaiti pamwe pane shee yemwana no imba ndeyaitori ya sekuru matanda haistori neya Caff yacho ndeya vabereki ndoda kuzogarapo how ndichiti ndiri kugarirei ndo pakati netsa kaipapo kuti konai ambuya vanoti ivo vanoda kuuya vachizogara ne nemukwasha pamba zvinenge zvichimbofamba sei ko imwe mukutaura kwaiita mukadzi uyu aitaura achiti hanzi ambuya vakefi vacho waitoitawo ma action ofuti kuna Caff vachimupfekera mamini ndakanzwa mashoko yeye achiataura ameno kuti maizvifambisa sei ndikati eya ambuya wengo wakuda mukwasha here chichichi zvenge zviri kumbofamba sei apa Ipapo ndakapazwa apeno kuti mamina yandaimapfekera kupi nekuti inini pandakauya kuZimbabwe ndakauya kuZimbabwe mwana wangu achiri mupenyu andauya kuzoona mwana then nekuzoya parufu kwandakaita saka handisi kuziya kuti mamina yandaimapfekera kupi ikokoko kwandaipfekera mamini nezera rangu inini ndichipfekera mini Caff mwana wezuro rino pakaipa saka isisu tichitarisa mamhanyaya iyi tingaitarise sei tingati chii idaka ripi rine mukadzi uyu nemi mune kutadza kuirirana here kwamakamboita kumashure uko nekuti mukadzi uyu aita hanzi imimi menge makamurongerawo zveshuwa wanhu waida kumukuwadza hanzi akatomborohwa nevanhu vamakatuma imimi Inini ndofunga mukadzi yatori nedambudziko remunjikere chaidzo chaidzo because haatombondizii inini handizii dakara ndinoita naro nderei naye nderei ndingaone mari yekubhadhara vanhu kuti rovai munhu kwamutari ndichitadza kutotengera mwana wacho kuno kuchikafu kuti adye kana kuti ndibhadhare crash ndinenge ndichimurovera pakuti Ini ndiri kutaona nge mukadzi uyu ka ane pane problem mupfungwa dzake yes akataura kuti He was not married to Caff Nerudo, but rangariri business. Saka iyeka, akungotsvaga way yekuda kubuda mu that marriage, achida kusvibisa zita rangu nefamily yangu. Zvakashata, hazvina kumbonaka. Since yakagara akaplana tsoro yake zvakanaka naka kupinda kuna Caff ngangobuda semapindira akaita mumarriage macho not kuda kuti mai vacho vazoti ini ndakabva kuZimbabwe 2018 takashaya mwana from that time handisati ndadzokera kuZimbabwe kukutaurira ichokwadi 2018 ndopandakabva kuZimbabwe ndichibva kurufu from that time handisati ndadzokera kuZimbabwe handitomuzivi mukadzi uyu ndakatotonga kutozwawo zita rake achitotaurawo pavo pa radio handitomuzivi Alright, saka nasi mimi akusvibisa yataura taura zita renyu imimiwo munoti kudii mama nemashoko aya enga achitaurwa nemudzimai waCaff uyu Mudzimai waCaff ndokutongosiyana naye uyu unini munhu wandirotove nebasa naye ndiye anga ari mukwasha wangu uyu zveuyuyu aiwa uyu handina kana basa naye Alright. Ko iyo iye ndikutoda kuti murwere. Alright. Ko iye Caff wacho ari kuramba kuti mwana enga asiri wangu. Muri kuti kudii nazvo imimi ndimi muri kuchengeta mwana nguva yese menge muri kuti Caff aitenga chikafu achidini. Achiri kuzviita here zvaiita kudhara izvi. Achaitiba kubva paya mukazi uyu haana kuzombotumira kana senda haana kana kuzombofona saka ini ndakati aiwa zvine tsiba mazuva ano tinoita ma DNA chokwadi chobuda nemwanawo achiziva chokwadi kuti baba vake ndeava closure ndinotoida alright
Saka kune ama, kune ama za Kefi kunana baba vacho. Makambota urawe renya ya ikuti ndo mamira ya ita izo zimuka gara. Pamweche tese muri mchuone sana kutimoshu fambi sasei. Ini ninda itu ndurota uranao pafoni. Iwa sara vacho wari baba, iwo chief matanda. Ndo ndurota uranao pafoni. Variku zianya ese iruku itike kuti mwana azizi wa Kefi chi. Zese variku ziziva. Alright. Aiwa, tinotenda mama, nekutsanangura kwakanaka, nekuda kwekuti zita renyu, matsananguravo nekusaidi kwenyu nekuti zita renyu rakabatwa-batwavo. Aiwa, tinotenda zvikuru, pfurirai mberi nekuchengeta mwana kusvika nyaya idzodzo dzagadzirika. Ndizvozvo. Right, tinotoda kutoti chokwadi chibude pachena, mwana azive kuti zvinyi zviri kuitika, mwana anofanwa kuziva baba vake, kana asinyangode asingakwanise kugara naye, at least achiziva kuti mwana ndewake, apo ndizvo zvatiningirika. Asi pachabuda maresults, mwana achiti ndewake. Ehe. Ehe, ipapapo, dopa jia zingenda kutauro kuti mwanangu, nesi kusibisa kuya kwa uka mbondita. Uchindi tukira mwana, uchindi tirave ure, uchindi dini, ipapa dopa jia ngeta kuwona from there. Asi, dichamu regerera, andidi kukunyepa, kuitira angu mwana, andidi kusibisa, kutindi jigare mozi ya kaipa, mwana kutaso venga baba wake, andidi angu. Icho kwa di mama, ai watino tenda. Andizi wangu kuti imimi na Kefi kuva pakashaika mwana wenyu. Ukama wenyu wengu wakamira se. Tino ziziwa kuti panopa, panengi paitika dambudziko rakadaro. Paneka kuripisana, ripisano, akanoitwa. Sezo Kefi enga akatora mudzimai. Tingati akata shokuti zira anditika mwana wenyu. Amen. Saka... Pane were mari dzaka bvisa dzinodiwa kana kuti pakazoshaika pano here mari dzakaripiswa ripiswa dzinodiwa Maria akanzi azobvisa pana mari yati abvisa pari zvino akapiwa list yachona ndofunga pepa akatora so semunhu asisina basa nemunhu wacho akafa uyu hazvisina basa naende I think akasa Maria akabviswa parufu it was 400 bondi zvapera zvakadaro. Maria akazenga achajwa mangai nemusoro hapana yakabvisa. Ya. Saka kutaura kuti aiwa, hey, pagara paine karwizi kuzara ipapapa. Hazvina mhosva mama, tinotenda zvikuru nekuchenesa zita renyu muchitsanangura imimi kuti uyu mudzimai vaKefi waanaye izvozvi hamuna dambudziko naye asi iye ndiye ari kutotsvara-tsvarawo kwamuri hameno kuti ari kutsvaga chii kwamuri. Aiwa, tinotenda zvikuru nekuchenesa zita renyu. Maita basa. Alright, ndinotenda mama mazvita. Eoi. Alright. Lenda ngasisha Simba. Right muri ya Zimbabwe ndofunga manzwa ndo mashoko ndo hurukuro. Yenenge ndiri kuita panapa na ambuya va Kefi. Zvinoti zvondibata. Zvinondi bata bata. Andofunga manzwa mashoko ane huriremo mashoko ane udzamu. Munyaya iyo iyi apo mudzimai va Kefi. Iva manager vacho zvakare vakatadza kwirana na Kefi vachibva vando bata bata nyaya nyaya yakabva yasvika nemunzeve dzambo yaivava vari iwo avaipomedzerwa kunzi ndo vakazunguza imba ndo vakatsvagira zvakare mudzimai uyu matsotsi kuti vamuponde abve apa amai ava vauye vazogara na Kefi ndofunga mawanzwa kutaura kwavo ndinokutenda zvikuru. Thank you so much ene kuterera kwakanaka zita ndinonzi DJ T1 Radio Driver makatsununguka zvakare kusubscribe pa YouTube channel yedu kuti munge muchinzwa zvakawanda zvizere zvatinokupai. Thank you so much ene kuterera kwakanaka. Bye bye.